Inini hama dzangu ndaane kamwe kakufunga pamusana penyaya yekuti tikachita vakadzi vanoregerera here o vanongonyarara as society expects them. Example yekutanga ndiyo Amai Denzel vadai kunetsa pamasocial media nevamwe vakasiyana-siyana vari kungobatwa voti ndiye murume akatanga. Imwe example ndeye madhara edu ari kuripiswa mhaka dzekare vakwegura westill kana amai varivo sahomwe vanopiwa mari nevana havanochiona. Ndakasvika mumwe musi mudhara wangu ari mukoti nenyaya yekare kare yavakadanana neimwe student teacher yavakadanana nayo 30 years ago. Ichitukwa haikona udzwa madai ndakaziva naMoms. Ndakanyara hama dzangu ndikadzokera kugedhi ndikatanga kuridza mutsindo ndichipinda. Ndopandakasvika zvanaka, asi ndakanzwa kuti mumba muri tense. Ndakabvunza baba taakubuda kuti haufa, zvikanzi mwanangu mudzimai anochengeta chigumbu zvisina akamboona pasi pano. Ndaona ndondo nenyaya dzandaiita dzakapera kare kare. Ndaakuswera mumaraini ende handina zororo. Saka mubvunzo wangu ndewekuti vakadzi, do you really forgive? Okungobatana kumeso kuti muchembere panzvimbo 1. Please ndibatsirewo nekuti ndida kuzivawo because vakadzi ndaona unge musingaregereri. Munongonyepedzera asi kuti panongotanga imwe nyaya munotanga kutaura nyaya dzekudhara. Saka ndiri kuda kutongobvunzawo kunyanya kune vakadzi kuti munombozvifambisa sei?